Vice President Constantino Chiwenga vari kunzwirwa tsitsi nevagari venyika yeZimbabwe nekuda kwezviitiko zviriti kana honzi succession kubhitireiwa aiwa nekutobhitiriwa navanhu vanotoziva vanhu vavanodya navo vese mundiro hazvipere mushe mune Zimbabwe. Asi zvakadaro tinoona kuti vanotaura kunyange zvava vari cornered vanotaura aiwa pamusoro pezviitiko zviriitika munyika yeZimbabwe. Zambe namasvika abuda nyoga sezvaaitwa muzimu ai kuti subscribe like kuti on the bell icon tichipinda muchinzi Vice President General Retired Dr. Constantino Chiwenga says that Zimbabwe remains a secure and appealing destination for investment thanks to the government's policies aimed at fostering a business-friendly environment. This Monday, 16 investment promotion agencies from the Sabc region gathered in Harare for a regional investment conference held alongside the 7th Sabc Industrialization Week. In his keynote address, Vice President Chiwenga reaffirmed the Zimbabwean government's dedication to establishing a safe and conducive business climate. Ndomasvika anobuda anyongwa sachiitwa muzana nhasi aiwa chivutize mafungiro enyu noti kudii pamusoro penhau iyi aiwa pinai comment section medu kutidze mafungiro enyu pamusoro pechiitiko ichi zvazvinoitika nhau succession ichinetsa nyika yeZimbabwe. Pane mathreats aiwa anokandwa nevanhu vachitaura showdown tichiona vanhu vachifambisa aiwa epropaganda yekuti 2030 idimuna kaungaramba ari pakutonga. Tiudze mafungiro enyu pinai comment section medu pamusangano subscribe like on the bell icon.